Satani kana achipinda mudzinza achida kuti dzinza rive nevanhu vanotambudzika, anotsvaga rinonzi a doorway. Ukaenda kumba kwamabva imimi, muchisvika pamba uchaona kuti pane door maybe 1 kana kuti 2 maybe nere kuseri kwemba, but kazhinji rinenge riri door 1. Wavhura door uchipinda mumba chichakuvhundutsa kuona mumba mine mamwe madoo, rinoenda kukitchen, rinoenda kubedroom, rinoenda uko nekoko nekoko. But kuti uzoona madoo emukati washandisa door 1 repanze, ndinozvika. Saka zvina mhosva mumwe azonanga uko, vamwe vari kunwa tea, vamwe vari kunorara, vamwe vari kuona TV, but vese vashandisa door 1. Saka Satani zvaanoita kana achida kupinda mudzinza, anotsvaga 1 door raanoshandisa rechivi chedzinza, ndo raanopinda naro mugeneration, ozotanga zvake kuvhakacha achinobata mabhizinesi, achinobata mabedroom, achifoirisa vana kuchikoro, but nyaya haiziye kumwe kwese kumarumu, nyaya ndeye door rakashandiswa. Saka unofanira kudiscover door rekumusha kwenyu, kuti door rakavhurwa nani ende rakavhurwa nei. Unofirita mosquito mukaneta, as long as door rakavhurwa unoramba achipinda. Ndichinemera pa youth makakomborerwa kunge muchinzwa izvi muchiri mazera akadai, so makakomborerwa zvisingaiti. Pamwe imi kuti handizviziva ndirabasa nazvo zvikazodi, unoziva here kuti 1 munhu akasiya door rakavhurwa, mosquito ikapinda itsvaga akasiya door rakavhurwa, munozviziva kai? Naasingazvi nemuyenzuwa uya nhasi anoirumirwa iyoyo. So mudzinza rekwenyu pakaita munhu akasiya door rakashama, iwe ukauya wamwana auya kuUFA ende wakudawo kusumuka neupenyu, zvaunofanira kuita ndezvizvi: dzidza kuti chakavhura door chi. Saka ukadzidza kudzinza rekwenyu ukaona kuti kumuri kwedu kunobiwa, zvina mhosva munhu aita mari panotongobiwa chete, wodzidza kuti mweya uyu uri kumhuri yekwedu kwachimuti kunobiwa. Zvochiita ndezvekuti iwe chivhara door rekuba, but ziva kuti mikana yekuba uchaikiriyeterwa yakawanda. Saka paunenge uchipiwa mukana yekuba iwe usingabe, uchipiwa mukana yekuba iwe usingabe, uchipiwa mukana yekuba iwe usingabe, madhimoni ekwachimuti akakutarisa kuti akutevere, anoti aiwa isi tinotevera wekwachimuti, ende wekwachimuti tinowaziya nekuba, but uyo aregedza kuba, saka asisiri wekwachimuti. Saka wavhara kuti uchiramba uchinzi wekwachimuti, madhimoni andaiwa wekwachimuti vanodi vanoba. Saka wavhara door rinotevera vamwe nekuvhara tsika nemaitiro ekwachimuti. Ndichinemereva.